pachiwani chedu kana ndituuchira motevera vana memukitira umhuru katiuchirei atiparidzei tipenyaya tolikudzai musikana ndikambodzirisa kuti obi yangu ko chii vanaona obi yangu wacho hatisakwanisa kutaura navo vanaenda kumba kwemusikana vandataura nemusikana ngati iwewoni kumba kwangu tesaona magariro obi yangu tikogara ndiri munhu wekuita se wokurohwa saka zvinonakidza here kuti iwewe kugara uchita se uchida kuti nyini ndigare kumba ndichifuitwe nemukadzi saka ndokupira kwakaita nyaya zvamara zvinezvi musi watikabva kunoku babi yangu akatotama pamba havasisiri pamba uri kumurungu kwavo kwavanosenzera ndaenda kuye kumba kuti asvika mushemushe tiri kumba kwemurungu wacho mangwana kuseni ndakuenda ti mamukasei ndakunzwa mukadzi wepemurungu pachakutaura kuti ini matichakudai panapa takaimupurai basa kuchi baba brief akunoti mini makapedza kutora chibage changu pai mumunda umu ndikati mai maita zvinyi basa ende kwese kana mukaenda kuharani mufambe nyasha ndatungamirirechi kwese kwamuchaenda nemashoko enyama taura kuti imimi ndimakupa kuti inini nababrief toparadzanisa musha wedu muchitora babrief ndowamogara naye izvozvi machangamire ndizvo zvakaitika kusvika pari zvinhu zimusi watikabva kuno ndiri kugara nevana vega chikafu ndikuzvitsvagira ari kugara kwaharara ndizoti anogara kwaharara munext door kwedu kwatinogara ikoko sabhuku wako ndiani Kariyo village taura tizwa pamusoro changamiriro dzekumpinduro handinyari 2 kg rice nekahafu bag esiku nehafu kini hafu kapu yemafuta ekubikisa muriwo nanhasi ndizvo zvirimo basi tonga kabhodhoro kadiki katsaona kemafuta ekuzora neimwe 2 kg rice hapana sadza hapana chii sauti hazive kuti munotengwa sauti kana mechise hapana ndikutoita basa amai vangu inini ndo vari kundipa sadza nesauti kuti ndiwane kubikisira vana vake vachidya sadza vachiguta wazvinzwa mari handisati ndakauya kuno Canada nhasi nobhadhara ndakatotumirwa mari izvo ndatobhadhara nhasi ndatumirwa mari nezuro chaendo pakasvika mari kutomupa paketiro raisi nezvandinokwanisa kurova kuti ndo zvandinodakwanisa panguva iyi handina mari yakawanda yakupirwa asi mari shoma asi kurova totenga kwandaitoita ndaitoita kuti vana vaone basi vaone chikafu auchamuda iwakamupa chiwere hauna kupa chiwere naye wanakupa chiwere kutowo wandikazvona mai vangu vanogona kundipupurira varimo muno ndati haana kupa chiwere hakandipa hamurambani munorambaniswa norufu pamurapa hamucharambana pamurapa hamuchaita sei hamucharambana nengikina iwewe ndisina pandiye kurapana hamucharambana wozi wauda kuzozara chigwere kuti mwe ndiani zora naimega unditi hakusina kurambana ukabva kuputi ugare makanyi ndati ukakabva kuputi ugare makanyi ukabva kuputi ugare makanyi ndakakurira makairo manje ndabanga vabva kuguruwe saka tiri kuti tata hamuchaita sei pindura mbunzo zvandati kudi handizezvikwanisa nokuda kwewamupa chiwere kwete zvechirwere ndikutambudzika nenyaya handina rugare ari kukuita sei anokuita sei amene simba ranaro kwandiri rakanyanya
ende usiku ndopa zvinonyanyuitika. Anokuita seusiku. Ndinokuwadza. Anokuita sei? Tsangamira chakwanisa. Anokurova. Chokwadi. Antu unondirova. Kasore changani. Rasti pane china chechitatu shondera kupera paseri. Pakashaya muzukuru wangu. Cheve akamuka kumba kwaanorara. Handiri takatosiyana izvozvo. Iwe anorara kwake, ini ndinorara kwangu. Zvikatange basa rero ndokusiyana kwedu kwatakaita svika pari zvinezvi. Uye anorara kwake, ini ndinorara kwangu. Ndakataiwa zvina kuipa kana uchida usingade uchatozvigamuchira basa rero ndora ndatoda. Iwo kana uchida usingade kana uchiziva kuti hausi kuda nezvepanapa ameno zvako chaona zvekuita unoda kubuda unobuda uchienda. Ini ndo basa rangu randoda kupinda kati ayo mandanyara mandageza maoko. Saka zve zvakutaura zvinorova aba mchangamira pamusoro. Baba musuno akandizvuzvurudza tanga kuzviwa imbwa kundizviwa kubuda pamusuwa pakandibata roko so. Vana vachichema vana vakatadza kuenda kuchikoro musi wechitatu. Chichema vana ukamira ndine vana zvipoma vese magrade 1 kanga kamsikana kanosiya padzaka chichema zvinova grade 1 zvese vachichema katadza kuenda kana kuchikoro vese vanoda kugetswa neni vanoda kubikirwa zvese but iye anongonzwa achiti enda kumba kwenyu kana vabereki vako kana vachiti siya vana vangu ndinotamira vana vangu Ora timbokudai panze nesekuritu.